Ufike 50 randa. Hallelujah. Ufike 50 randa ichikochimbira yotorara. Mara unazidi yapo. Tini unamsema zozo chasidi hapa. Zinarara hoto dewane na mngana. 2 are better than 1. Ngaware unambiyoro zaudi. Zino wacho dewane na mngana. Vai wananga ku 180 bit. Wako kupona 180. Ndio kuna bakupedza wachikoza kurenga data. Vachi wohanga uvala dzari mini ngachita chikuwadzo ita mini vakuzobona reafatisha mushumo mudzimu kwarenga dzisiti yedzo nini retikotikedza ende chipohone apa chipohone aritopa chipo maiki vato aricho chipoarichodzima chipo maiki vatokozipinda marapa pecho vatokozipinda papecho vatorenga siti ndivabhiyapo. Oh, vote. All right, okay. It's not good, yes. So, you know, call chipiwa. Let's go to the one. One of our city. Chipwa. What's the Benuri or a guest in London?
Change.